ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikuitika kutaura kwandikuita kudai, asi mukati mevhidhiyo muno handisi kuti ndikati nhau iri kuitika inhau inofadza here kana kuti inhau inosirisa kana kuti inogwadza singamboiti. Definitely mukati mevhidhiyo ino ndiri kutaura pamusoro paMuriara to the rarest uyezve naQueen Tati. Pakabuda sure pepe vachiti vadzokedzana vane friendship vachiita live stream, vamwe vakataura kuti it will end in tears, vamwe vakati why maita unity yakadai, vamwe vakati well done. Zvinhu zvakataurwa zvakasiyana. Muzuva ranhasi ndobva Queen Tati vafuma vakati aiwa I'm done pretending, chirega ndite muspill the beans. Ndikati kuti ko chii chaitika. Ndobva panzi imba iri kutaurwa nani naQueen Muriara to the rarest kuti ndiava aisiya vari kurenda mino mumwe munhu ari kunze kwenyika here kwavari kuti hanzi ndakavaka stand aisiyavo. Okay, zvikanzi nevamwe saka isu tinenge tichipuhwa pressure asi vanhu vachiita sei vachitipa fake life zvikanzi zvebasa rii hazvina mhaka. Chiro vachinzi uri kundimonitira uri kuita sei imba yangu iita progress hazvina basa. Vamwe vakati vanaiwanepi mari yekutenga stand. Let me put a big disclaimer ndichiverenga macomments akasiyana siyana. If I'm not mistaken, pandaimbofamba mastreets umu gwendo wadarika singatarisi zvaitika nhasi. Ndaona sekunzi imba iyi iri kutaurwa kunzi stand iri like atiti out of Harare, meaning kuti kuna na location dzanadema kumberi uko. Ndatarisa kuti iri location dzanadema uko from the research and from what I saw someone achiita. Ndaona sepakuti mastands achoni ndo aya ari reasonable yekuti iri like land yemunhu. Land yemunhu iya ochiitengesa kuti iwe chiwa utenge apa pangu apa. Land yavo gurirana kuti wanga agara aripo pamusha apa ogara aripo nekuda kuti ndofunga kwakuda kunzi kurambe kuchivakwa kusvika kumberi koko. I'm not so sure handi kuti vanhema asi kuti zvandakaona nezvandakata testify. Ndaona pepe munhu akunzwisa kuti saka iwe ukazotenga land yako pamba pemwe munhu zvazvadii. Zvanzi ndo aya anonzi unonotenga kuna nasabhuku kana ndisingarezvi. And I'm not also saying kuti ndo zvakaita maititi kana kuti Muriara to the rarest. I don't know. Ndosaka ndikudzibatanidza nedzandainzwa kunzi kudema. Saka zvadero papa ndochifunza saka maprice edzimba idzi akamira sei kana kuti emastands noti full house stand yaunenge watenga pane mumwe munhu. Let's say initial ndine musha wangu wandakagara kubva kare makare nanamadzitateguru edu, asi nekuda kwokuti pamwe dhorobha riri kuextendwa vanhu pamwe vari kupuhwa ndofunga allowance kuti vange vachitengesa pamwe land yavo kuda handizvi kuti kanzi visati yasvika vanokwanisa kutengeserana here voenda kuna sabhuku voita certify wati moita maafidhavhiti zvadira kuda zvinozinda kuna chief sozodii kuda kanzi painozoya kutasa kuti land yakatengeswa zvikazodii. I'm not so sure kuti maprocess anozomira sei. Saka ndakazonzwa nemumwe uya akati mastand mamwe acho kune kunotonzi $1,200. Handiti dzedziri dokowo asi kwete doko sedzekuno kuHarare kuno kwatiriko. Then kosta mamwe mazikure kutoti pane pakakura unotombaka kana chimanshoni chako chaicho chikotobudapo kuriko kusaidi kokoko zvakare kusati kwatombowanda dzimba maona manje. Ndochifunza saka price dzedzenei dzakamira sei kana mastands akadai zvadziita $2,000. Ndo zvandakanzwa. And ndikati put a big disclaimer. I don't know kana zvizvo zvikuitwa nevanhu vese vari kumazizevha ekwadema kana kuti ndikuda munhu wakangotiwo laki rake kana kuti kuda wakatobhadhaswa accounts kana kuti shoma. And tichiri ipapo ndisingasi zvakare kuti zviri pamutemo yekuti hasi pamutemo kana kuti nangwe kanzuro ikazouya haipwanyi zvakare. Ipapo ndosaka ndaita big disclaimer asi ndati ndiri example yezvandakaona zvichiitika. Saka ndati example yandakaona zvichiitika izvi zvichinzi maititi vane stand kudema. Definitely I don't think kuti maititi vangashayiwa kubata kana kuti $2,000 yekuti vatenge stand kudema. Ndo chekutanga. Number 2, maybe semunhu unoita zvemaprojects akasiyana in terms of mabrands what nezvavanenge vachiita zvezve. Like I always say, I don't know how much these people get paid kana ari brand ambassador. So definitely let's say kana chitambira ku 5 different companies idzodzo dzavanenge vanadzo shoma toisa pakuti ngatiti 500 from each company. Havangakwanisi kuita sei
kukoniwa kuti vatange kutenga mabheke emasemende mbichana sezvo iri cottage. Ndo analysis yandandaita iyi. Ndisingazi kuti manje kana kusiri ikoko according to the dema location ndo maona ndandichizviita. Asi tochidzoka manje kuti kwazvinzi haisi yavo, tisingazi kuti ndeyani, kudawo haisi yavo kuda ndeyavo, ipapa handizivi. Tobva pepe ndochipinda pangu kuti kuda vanhu vangu vachanzi vakaiwana mari yekutenga stand iyoyo. Ndo breakdown yandaita iyi according to what I've seen, according to mumwe munhu wandakaonawo usitombori kana kuti socialite zvekudesana maitisi vanokwanisa kuwana mikana yekuadvertisa vanhu vakasiyana siyana. Ya tobva paya toenda pakuti pazotiwo live murava vachitaura nepavanyora statement vakati no ina hangu handina mhaka nazvo, wakatuka mwana wangu ukaita zvawakaita ukamuita sei, saka you expect me kuti ndise ndinge ndichikufarira here Queen Tate. Hazvigoni nekuda kwokuti inini handingasekere munhu udi unotuka mwana wangu. Definitely ukabata panhongonya zvinombagwadza. Tichiri ipapo zvakati wakati aiwa kunyangwe zvavo mukati inini madam boss havandifariri hazvina mhaka nekuti pari kupinzwa madam boss mukati umu zvikanzi kana mukadero it's okay inini chero ndiri at peace at par nezviripo izvo zvokuti ndakaregerwa Mwari anondiregera inini chinda ndakadero zviripo zvacho ndo zviripo I can't change anything. Saka whatever handikuhli uyezve handingaiti muranda wehufriendship kuti ndofanira kunamata kupfugama kuti ndite sei ndinge ndiri muranda wako nokuda kwefriendship hakuna zvakadero. Vasta life paya zvina kushata. Tazobva paya Queen Tate vatanga kuposta mascreenshots ema-evidence kunzi munhu anofanira kufa, munofanira kudii. Akurwa pandiani madam boss kuti sekuti ndo conversation kada amen kuda ndekumashuruku. Matiwo vaenda kupage kwavo vakandopostawo vakati no usati amubikirwa machi wemapost nekuda kuti naso zvandakataura. Tikatopinza futi pakuti haungazosviki pakuisha kuti munhu adero. Saka kuti machats ari kubikwa nani apa pakati because Queen Tate vari mastatements avo emachats uku kuwo Muratu the Rice ane mastatements avo emachats. Who are we to judge? We don't know. And who is behind mubikirwa wemachats? I have no idea. Ndopapa kunzi vamwe why vanhu vari kuda stere kuti maiti vange vaine downfall yakata to that extent. What do you benefit from actually destroying her zvekusvika palevel iroro? Vamwe vakati no kuda kune mumwe munhu kune vamwe vanhu vasiri kufara kuti madam boss namaititi vange vachiwirirana, so they want to destroy that so that vanowana vachi nhau dzokunge vachitaura vachidididi kumberi uku. Vamwe vakati takazvitaura kuti it will end in tears. Vamwe vakati asiyanai nazvo. Vamwe ndobva pazoitwa vari kuramba vachingosenderana mascreenshots akasiyana siyana ema-evidence. Vamwe vakanzi wakazenge wainda kunawira ukazodii machii zvikazodii. But at the end of the day both of the followers kana kuti mafans ekwamadam Muratu the Rice uye naQueen Tate vamwe kuti Queen Tate makuzvinyanya chiregai kudero kuzva kuti vange makumanikidza munhu kuti ngaite shamwari yenyu but asiri kuda ukuwo Muratu the Rice vachini hanhu akaramba nazvo ramba ukicha ini ndangokutarirawo saka ndo zviripo. Vamwe vakati asiyanai nazvo mafanza zvanzi mambonyarira wani chiregai zvakadero. Vamwe vakati malive ichabaikana nawo kana ani handizivi hangu kuti nekuda kwei asi it's just said zvazvo. Vamwe vakati kuisi tinopetawo mashamwari ndo zvazvinoitwa here kana vanhu vakanetsana zvekusvika level iroro chingoita sei ingosiyanai nazvo. Vamwe avati handisi kuti nekuda kwei zvichizodero but anyway kaingoti ndo zvese zvanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo ino ndichingoti wish you all the best kune all the parties achoni vari kuita zvavari kuita izvi. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.